Movement kunenge kwaita zvemuchato uku. Malot wrote kuti 14/05/26 ndobva aisa wedding ring plus dancing emojis, which means kuti mangwana kune something to be happy about. 14 ndimangwana kaari kutaura uyu, and this means kuti makuhwa andikauya nawo nezuro anga ari wrong, because nezuro ndakaona post yakanzi avo mari yekuroora yanga yakakwana zvino vakamiswa nevabereki nekutya kutukwa. Ndobva patanga kutaura zvakawanda zvikanzi tete vakazoti zvakati ende vabereki vacho vakazodai, like there was just a lot that was said. So we actually thought kuti wedding yakamiswa, maroro akamiswa, hakuna chaitika, but we are only seeing now that Malot ari kuti 14/05 mangwana garai muine data tichaona kuti chii. But May unoika aiwa vanhu varorwa nekuchata zvese. I'm so happy because we are coming from April, month yanga iri difficult. Kwakafiwa April yese, kwaingofiwa every week, and then kwakamboita nyaya dzanababa wesadza, vanhu vakatukana vakaita sei. It was just a hectic month. So I think kuti May uno we have something to celebrate about. I love that for them kuti finally they are actually like advancing from kubika mapoto to kuroorana, because it's not easy kuti munhu unogara nemunhu 3 years plus also hazvinakidze kumba kwenyu kusina kuenda kana dhora. And it's every woman's dream kuti murume wauri kugara naye wakazvarira wakaita sei mwana haungambogare mahara. It's every woman's dream kuti ukasvika that stage one day munhu anozoti I want to honor your parents, I want to honor you. So I guess kuti Ulengende has reached that stage. Rega toto vabereki vacho vanenge variko here kana kuti zvazvenharo zvaakuitika zvekungoti vanhu vanga vatoseta date kudhara. So zvekuzodzokera kumashure hazvizonyatsoite vanhu vane date and the likes. Ingwane kwana Malot vari kutofara usingatomboite, considering history yaMalot kuti finally vakukwanisawo kutogamuchirawo mukwasha mari yaMalot and the likes. So I think it's something that they can't wait for, and I can't wait to see kuti vanenge vakapfeke chii, because movement ka pakuchena havanombozama zvavo. I just hope maroro acho anenge akarongeka, zvinhu zvacho zvinenge zvakanyatsoita standard, because mwedzi unoika vanhu vanga vachinyatsotatidzira kuti zvinoitwa sei. We have seen kubva kuThe Charambas, we have seen kuMatimbirezi, we have seen kwana Yaya. Saka they better not disappoint us. Tikunyatsoda kuti vanyatsodeliver semasuperstars ka. Hatizodawo zvinhu zvepasi pemuti, hatizodawo zvinhu zvekunge zvekumagaba maona zve2 minutes. Toda kuti zvinyatsoita classy chaiyo as Malot sezvatinomuonera kuti ndewe classy. So we want something like that. Aiwa attire ndo yatikamirira nekuti zvinhu zvacho zvinenge zvakamira sei. I so wish kuti dai futi vangotiwa nesurprise mangwana acho. Ndo zvataingoda sezvakangoitwa kwaYaya zvezvengoti surprise. But I think kuti excitement yaita kuti vasamirire. Munongoziva mangwana kana uchinyatsozoti zvinhu something big is happening. Vamwe vanhu they cannot keep a secret. But Yaya haana kuda kuti vanhu muzive kuti chichiri kuitika. Vakazongotiwa nesurprise. I think zvaramba. Takagara taudzwa zvedu last month kuti there's something. Asi kurova nesurprise ndokwataizonyatsoda. Manje kumukambo kunoendwa nani? Chimbonyatsondiudza kuti vanhu vamunofungira kuti mangwana vanenge variko ndianani kumukambo, because vanhu but team riya rinogara riri mubarriere obviously ringe ririko, but ndiringotaura in the space of celebrities machichi ndiani vanganzi vangaende. I don't know kuti ndianani vangaende kumukambo kumovement vanenge vachimiramira ikoko. Of course they've got my friends avo kwaMalot dai vanga vachikuirana naKalafu tezota naKalafu vanenge vari kokoko. Ana Kismo vaizowanikawo mangwana acho, but anyway hakusisina ushamwari. Vachatoonerawo paFacebook yewo muchato wacho kana kuti maroro acho achaitika mangwana. Regai tione timirire. I can't wait, to be honest. I'm just like looking forward to the maroro thing, and tete kuti vanenge variko here. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panya Eva. So subscribe, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.